Mamuka seko na Isabel. Chokwadi muri ya Zimbabwe kungobvunzira usangu chirango chokwadi chiripo chekuti kana makaterera muri mukati mekupambana nhenzairo muri mukati mekupambana chimuti ndati zidanda Zimbabwe chiripo pano nhasi uno ndiri kufamba ndiri pasi pamvuri wa muzukuru wa sekuru mwana wekubereka wekudimba Zimbabwe zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvaakasimba ndinoti akasimba radway hanedu Maponya mazwengerera kuita sei Papa Isabel mapati matenderera sende kagara ndakakudza kana muchitaura nezvangu kuZimbabwe vaudze kuti muri kuona munya repakanyemba border posi alongside munya repagokwe keda munhu akatsuka kuti svi rikiti bvo ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti bvu nhasi makabatireko muri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndimbo ndapinda ndiri mukati mekupinda mukati mekupfapfaidza sokureva kuti kati abari mazuro ichokwadi muri yeZimbabwe tange tirimo mukati meweekend kubva musi wechina chishanu mugovera sande kusvika nhasi mande dziriko muri yeZimbabwe dziriko ndati dziriko kana ndichiti dziriko ndinoreva kuti dziriko chikonzero dzinobva muvanhu dzinoitwa nevanhu dzigotongwa nevanhu saka dzadzoka kuvanhu nhasi dzamakabatira Zimbabwe dzine mutsindo dzinosanganisira dzipi mberengwa takambotaura nyaya yambuya kufira kwaSabhuku vai vakanga vane yatinoshidzira kuti mbiya yanga yakazara tsanga dzechibeke kuchinzi tsanga idzozi ndiwo nhamba yevanhu vakafa ndiri kurambamuna Sabhuku pano iwa posho uyakuna ndipupure maSabhuku akasvika kusvika mai vazofira mabebe munhu kwaita imwe mukoma KP amai vanonongona kusvika 6 vakomana 3 vasikana 3 vese vakaroorwa nekuroora asi pavavesa hapana kabata mwana maoko vazukuru vavo vakafa vasiri kurarama vese 15 gumi nevashanu Daniel Roshi wiri bini fo wakachiwemba kiminiki hati asi swasadero kune 1 akazoita makwikwi akati ndichaita mwana norarama chete ndokubva anzi mwana wako iwewe hold on muri yeZimbabwe ndine nyaya yekumakaa yevakomana vakapinda mukati mushure mekuru wamwe mukomana kuti aba foni kumakorokoza foni ya $10 yakaroverwa munhu akafa kusvika vanhu vabhadhira mambozvinosvika kuma 13 ndine nyaya yekumakaa zvakare yemurume akatorwa mukadzi manheru achibva pamba kuba akamboshanya vemukwasha achiti ndiri kukumbira mukadzi timbobuda tiende kunoshandirwa kune madzimai mukadzi akazoonekwa akafa asina kana hembe aine mwana negore 9 manze akagara pakamwana umwe munhu achimukira kwaari kumukira kuseni ari kuna pane kamwana ndokumhanya kunoshevedza vanhu muri yeZimbabwe ndine nyaya iri kuitika kumapinga kune rimwe brazi riri kumapinga pakaenda umwe godobori ari kutozvikushandira vanhu tsika mutanda asi tsika mutanda dzoari kuita mukoma KP Zimbabwe vanhu vanofanira kuti vasununguke zvavanoda nezvavasingade chikonzero munhu ane kodzero yake munyika yaari inyika yakasununguka pane kumwe kumbundikidza kuri kuitwa vanhu chikonzero pane umwe munhu ane simba asingakwanisi kuudza vanhu vari pasi pake kuti toita sei anokuti zvandataura ndizvo kune prazi rakauya munhu mushure mekudana nevanhu vakuru nokuti kana ari godobori nokuti kana ari muprofita anodaniwa nemunhu ega zvichienda nekuti dambudziko rako nderei kozoita munhu anoshevedzwa nevakuru venharaunda vangave madzishe vangave maSabhuku kana kuti ari panzvimbo akuti ndiri kushedza munhu pano munhu iyeye mukoma KP apinde paprazi ari kuti wandabatira chinhu chakatira chinhu anofanira kubhadhara asi mabhadharisiro ari kuitwa vanhu pamukoma KP anorwadza ndeyekuti kudini ndisitaure tikutukane hatisi tikutukane hatisi saka ndiite sei tindimurari inzwai munhu Zimbabwe anosvika pamusha pakanyemba
Deni yorosho uri pene 4 pane pane nyanga ndina kuibata kana ibata ndina 200 US anobva manyisa nyanga ye achidzingira nyanga evanzi yapinda mudura zvayapinda mudura yevhadarika nemasaga echibage nemasaga echibage ese ari kuenda nagodobori nokuti ndo vakapinda nenyanga anopinda mumba mune mushonga nedzimbo rakaipa riri mumba munomu saka toda kuribata wabva apinda mumba zvapinda mumonakiri monakiri oro nemablanketi manyowari zviri mukati zvese zvakutoenda nagodobori nokuti ndio mune nyanga nemari yacho nyanga chamusi kuiona asi vakuru vakatarisa vanhu vachitwa zvinhu izvozvo ndokupi uku kumapinga pane purazi riri kumapinga riri kuitika zvinhu izvi unyoro huno vanhu vari kutorerwa zvinhu mubatsiri uyu ari kubatsira vanhu vari papurazi riri kumapinga. Yes, akaunzwa nani? vakuru ndokashedza munhu, vakuru venharaunda. Si chakazopaka kuti mubatsiri asevedzwe manga maita dambudziko rei? No, pane munhu ari kuita dambudziko rake vakuru vaushedza vari kutiona sokutoti patori nenyaya yekudyirwa kwavanhu mari nokuti vamarushedza isati zvizivi hatina dambudziko tongonzwa iparapa pane zvinhu izvi ndo zvakutoitika. Nyanga yekupinda muchibage kana ikapinda mumota mota ichasara irapo hati nyanga yapinda mota yakutoendeka nokuti mangopinda chinhu chacho chikutorwa pasi chichenda. Right, vanhu vangani vari kuchema vakatorerwa midziyo yavo? Baba pari kuchema vanhu vakawandisa vari kuchema, vamwe vasati vatosvika vangofona chiti tinouya, vari kuti kana tichikwanisa touya panzvimbo titaure tega tiri kubirwa. Saka mubvunzo wavo unoti ndiani munhu ane kodzero yekudana munhu anobatsira semuprofita seng'anga achiti kunyange usikade pinda mumba umu? Mutemo iwo uriko here ende unomira sei kuti tizive pamwe tiri kupikisa nezvinhu zvisiri? Hatigari pasi here roitwa dare remusha towirirana kana munhu achiuya? Ndosaka ndabvunza kuti pane here dambudziko rakaitika kumapinga papurazi apo zvakapaka kuti vakuru venharaunda vati inini semukuru ndakuti dai pakadanwa muprofita kana kuti nyanga iuye nokuti dambudziko iri raita sei ranyanya, atibatsire munhu iyeye muwirirana sevanhu. Vari kuchema kuti isusu kumba kwedu tasitori nedambudziko, tiri kungonzwa kuti munhu auya nyanga dziri kutiza chipinda mumaviri, hatitozivi kuti yakabva kwakanyemba ikasvika chinopinda mumba mabhozho, inosvika inopinda mutangi rekeshi yangu inosara here? Tingaziva here nokuda kwekuti mhuri yeZimbabwe vatereri vanyama vangada kuziva kuti kana tichiti mukuru wenharaunda right uyo apa shoko rokuti vanhu vese ngavape mukana mubatsiri kuti apinde nokubatsira pamba, munhu mukuru akaita sei? Rati mukoma KBA ndiri kuzoona kutoti izvezvi vakatitasara kutotiona nokuti vanga vachiti vakuru tiri kukumbira kuti mutiudze kuti mukuru wenyu akakwanisa kuita simba rekuti gato izvezvi ndope hatiti vaseconds tikaita toena ivarapa. Tinotenda ende vanhu vekumapinga vakaendere kunoripota kumapurisa kuti inini mbuzi yangu yatakuriwa mushure mekuti n'anga yamhanyisa kanyanga ikanopinda mombe yangu ichibva yatakurwa, vakanoripota. Hapana enda kunoripota nokuti vari kuti vakuru tiri kusvika tinogona kungonzi kwatichaendesa nyaya hatizivi chagamuchirwa sei, ikasagamuchirwa zvakanaka unogona kutonzi munomu hauchirimo. Yes, imapinga Zimbabwe manzwa kachiri kuitika kumapinga. Baba Isabel pfapfaidzai chimwe tongobatanidza ka1 pamamessages anenge achiuya. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupfapfaidza mukati